It's okay, makasununguka here kuti muchitopefuma nevamwe vaimbi vasingaiti zvegospel. For now, ndichiri munhu ari kutangawo. And since ndichiri munhu ari kutangawo ndichida kumboona kuti ndakurawo kusvika papi palevel. Tombotanga tese nevesecular. Tinokwazisai nemufaro vanhu vepaintaneti, pafacebook, patwitter, painstagram. Inini zita munoriziva, ndiri producer Kunashe Studios kwaMutare, ndo kwatakazara. Nhasi ndine muimbi ari kundithreatena kuti usazondibvunza zvakadai but ida kuvabvunza. Makadini henyu baba? Introduce yourself. Nyaya kuda kubvunza nayo dhora resadza inyatsomira. Aiwa, handisi kuvhunza kuti mune dhora resadza. Can you just introduce yourself kuti vanhu vakuzivei? Ndozi John Matanda. Zvatokwana? Ndinoimba gospel. Okay, ndichakumbira titi raise a voice redu kuti tinatsozwana nawo. Okay. Ndikutaura naMr. John Matanda, vanoimba gospel music. Handiti munoimba, wai makasarudza kuda kuimba gospel music? Inini ndinotenda kuna Kristu. Ndiri muKristu. Saka hapana zvinhu zvandinganyatsoimba nazvo zvingandifadza kana kundibvisa kunze kwekuimba zvekurumbidza nekuparidza shoko. Saka munoti vanhu vese vanoimba isiri gospel music havasi maKristu? It is okay. It's choice of type of music yavanenge vachida kuimba. Zvakatonakawo. Vamwe vanoimba social, vamwe vanoimbawo zvemamwe mabhizi. But inini ndakasarudza gospel music because itori manje. Makatanga rini baba? Zvekuimba izvi zvakatotanga kuti ndakamboimba mumakwaya, machechi, ndikushanyinyeni taiimba. Saka ndingati ndatanga zvinezvi. Otherwise recording base ndiye ndatanga muna 2019. Alright, makore esaya manga muri kupi manga musingarekodi? Makore esaya zvinhu zvanga zvakaoma, masystem anga aripo aikana pakurekodha akanga akatiomei pakuti ndaitoda kutanga ndagadza maequipment ese ndakwana kuti ndizotanga kuita zverekodhi. Alright, but ezvinezvi makazviona kuti ezvinezvi munhu wangokwanisa kutongouya uri dunga munhu kustudio utobuda nemhanzi dzako, saka munozviona sei nemasystems aitwa kare nezvakuitika manje? Digital system iri right hayo pakuti munhu unogona kutorekodha watongouya usina kana kutanga kana wai. But ini ndakanga ndatotanga kutounganidza instruments yekuti I've got a number of them. Asi ndisinawo maybe ndapa halfway pana ndoda kuti angaite complete. Saka muri kuunganidza maspika here nemagita, muda kuzozvidii mani? Tikuenda kwakatokura kupinda zvatinotanga takaita. Titaurirei tizive. Toda kutozotanga kutofamba kana kutohaisawo kana patineti famba tichiimba tichishandisa mainstrument edu. Okay, saka munotoridzawo? Munotopenyawo? Alright. It's okay, makasununguka here kuti muchitopefuma nevamwe vaimbi vasingaiti zvegospel? Matora mafemu pakusocialize tinogona kusocialize. Regai nditange kubvunza munatso kubata mubvunzo. VaJohn Matanda, makasununguka here kuimba nevanhu vanoimba secular music imi muchiimba dzenyu dzechitendero? Same stage? Okay. Tofamba mese. Same stage, I don't think any problem. Same collab motoimba nawo? Collaborate around today, you understand. Indawa chii, what's the problem? Ndinoimba inenge itori mari dzo. Dai ndingamoterera zimboda ndinodziziva. Ndinotoita kuri kutodi ine kutoparidza neshoko ramwari. Saka pane zvandinondiita. Hazvirevi kuti handimi masecular music yangu. On my own, I listen to secular music and ndinozviteerera kwazvo. Hakuna zvinotondinakidzawo kubva kare taitongozviita.
Saka mati hamuiti collab nevanhu vasingaiti. Handina kudara, I didn't close that door. Amuna close. Ayo but natse kubuda pachena because vateereri vari kutoona pane mamwe maartist vari kutoona vandozobatanawo na Mr. John Matanda. Azvine for now ndichiri munhu ari kutangawo. Alright. And since ndichiri munhu ari kutangawo ndichida kumboona kuti ndakurawo kusvika papi palevel. Tongotanga tese nesecular. Alright, tombosiyana nayo. Makatigadzira chii chiri kuuya waJohn Matanda? Pane damba riri kuuya. Chiedza chenyika. Alright, ndaona mabva maita bright kunatsona izoti yes, we are satisfied nezviri kuuya. What do you expect? Tikaenda pana matwicha mashoko aitaurwa naMambo Jesu. Matanda no ipapa ndazvinzwa kuti Mambo Jesu ndikutaura what do you expect to get as vanhu vasingazivi. Handiri muri kutaura kuti muchiti muda kuti paridzira kuti tendo as maChristians tinowana dzidziso here, tinowana kutsiurwa here, ndo zvandinoda kuti mundibatsire. Ngatende mushoko raMwari. Zvino shoko raMwari ndiyo irambi pasika dzedu uye mwenje panzira yose. Zvino chiedza ichocho chakapiwa naMwari ndo chiedza chakazosina Mambo Jesu imi kutaura vanhu vaiparidzirwa including nevadzidzi vaMambo Jesu. Muri chiedza chenyika. Zvichireva kuti kana munhu azara neumwari anenge achiedza nekuti shoko raMwari chiedza. Okay, thank you. Alright, saka tikutarisira kuti tibude rini munhu wamwe? As soon as possible. As soon as possible. Asuna mahaposible. It's not interpreted that way. Alright. Ayo tatenda muitiro zvakanaka. We expect the album very soon. Ringirapo YouTube, iTunes zvese ndokumbura mushema digits kuti pana vanoda kubata. My digits. Phone number. Ndinayo. Share 774 091 200. Okay. Tokurodzai. 0774 091 200. Thank you so much. Muitiro zvakanaka munhu waMwari. Ndandoda kungoti bedzi kuwedzera. Damba refiro harine mhanzi inini inondibata. Musatya ndokuti vatsvage. Vanofanira kuritsvaga. Vachazvionera, don't worry. Inotofanira kutotanga kubata muridzi. Thank you so much. Nekuda kwenguva yedu tinokutendai vaJohn Matanda muitiro zvakanaka. Thank you so much.